Zimbabwe's opposition leader Advocate Nelson Chamisa has expressed optimism for his country's political future, drawing inspiration from the recent election of Kumara Dissanayake as the new president of Sri Lanka. In a recent statement released on Tuesday, Chamisa congratulated Dissanayake, emphasizing the significance of his electoral victory for Zimbabweans seeking change. Sanabina mashoko atikuna Chamisa ari kuti aiwa zvakaita kuSri Lanka ndozvaitika munyika yeZimbabwe, achiva nehope achiti vakumanaka aiwa change is coming. Don't go subscribe or like or turn on the bell kuti mina paendo pake tinoona kuti vanobuda panapa pazim enyora achiti congratulations to the new Sri Lanka president on the victory in the Sri Lankan presidential elections. It's a remarkable turnaround for a man who just got 3% of the votes in the 2019 election, Chamisa remarked. This sentiment reflects his belief in the potential for political transformation, even in challenging circumstances. Chamisa underscored this point by noting the dramatic shift from Dissanayak's previous electoral performance, suggesting that similar opportunities for change could emerge in Zimbabwe political landscape. Congratulating Sri Lanka, Chamisa concluded, linking the South Asian nation's experience to the aspirations of Zimbabweans who are yearning for a new political direction. Tomashikwatekwa naNelson Chamisa achiti aiwa zvakaitika kuSri Lanka ndochaitika muno munyika yeZimbabwe, kana kune dzimwe nyika dzakaita se South Asian kunobva vana naSri Lanka uko aiwa achiti kana zvichiitika munyika medu chinozvikonesa chii, achiti panapa isusu we know kuti vanhu vanoda Nelson Chamisa uye vanoda change, saka chinotikonesa chii. Anoya achipa a beacon of hope, achiuya achiudza macitizen ake achiti aiwa change is coming. Onse mafukuro enyu muri kudai pamusoro pechitiko ichi, pinai comment section medu, musaona subscribe or like, don't turn on the bell icon.